Hey, come in. I'm not happy. That is not happy, come on. Because today I will say that you right. I say right, good. Imi makoya kuno badidi. Mkanifana wangu welcome to go to abroad. Andika bayino. Auta unachokwa bayino. Makanditi welcome to go to abroad. Andika. Usabu ndimi sabu kukule. Ndimi sabu kukule. It's your village ahead me. Andika. But tell us kuti vanhu vakungoisana. Mwana wangu isana kuti ndakungoza kuti paredio ningoiswa. Mbana wangu. Aiwa. Panyaya yokugadzwa. Anditi. Pane pachiswa zvigaro paya. Inyaya inenge yakaprogramiwa. Une zvigaro zvingani wakaiswa pakutanga paya. Anditi. Tikati vaisana pachavo sevanhu vanga vakamboshanda vese vakabatsirana vaisana. Right. Ngoiswa futi. Kugadza kwavari kuita. Anditi. Zvine channel. Anditi. Look how that is seated already. But my sister wakaita mudhara andakuzvifarira mudhara uyu anga asingafa kuiswa pachigaro ichocho anga ndingamamboiswa pachigaro chavakamuisa mudhara iyi. Madam wangu vachienda abroad vachienda kuLondon. Anditi. Paisara pachigaro chigaro chasara chiri empty. Asi chokwanisa kuti ndinge ndichi muchiona usabhuku muchiona sabhuku ndiri kumusha. Ini ndiri kuno. Zvigaro ndogara zvigaro zvingadiwe. Chigaro ichocho cheusabhuku wenyuka ngachigare chakadaro imi muri kuno sekuru ngachigare chisina munhu. Ndari kuti mambo vanotora munhu vomuisa kuchigaro chenyinyi. Ko mukauya zvinoita kuti mugare kumakumbo pemunhu. Vakamugadza. Zvinoita here kuti zvotosvika muri batia. Pana wangu mira. Vakamugadza. Ende zvavanoita vanhu vehurumende vakaona vakuisa pachigaro kachipasa vanokuisa futi pane chimwe vokuisa futi pane chimwe chigaro vachikokuisa vanokuisira vanenge vachigadza vanenge vasingakuisi ndokunonzi kugadza pazvigaro. But zvinoita kuti woiswa nevehuman rights woiswa woiswa nevewomen football woiswa nevered cross woiswa nevanhu vanoona zvesocial media woiswazve namambo pane chimwe chigaro voiswazve nafibion woisa madhamu yenyu panei pachigaro chehuman rights vokugadza pachigaro. Zvinoita here kuiswa nevanhu vosara vanenge vachigadzwa zvine protocol. ini ndakatoona mdzimai ndikati usaiswa vanhu vekumucha vasatombokuisa handizvo ndikawati aiswa pachigaro chandisina kunhinai tokutonetsa nemuzukuru wenyu. Vanenge vachigadza pazvigaro nokuda kwokuti panenge pari empty. Uri kuona? Empty? Ini mdzimai wangu abva apa akaenda kuLondon. Handiti? Kurega munyora kuti pari empty. Panenge pari empty. You still alive, Gami? You still breathing? But you are still breathing, Baba Ino. I want to tell you, you are still breathing yourself. But andingagare chigaro kuno ndiri sabhuku uko ndiri sabhuku ndoita kusabhuku ngani ndogara zvigaro zvingani ndiri pane mautadza kunzwisisa mani. Alright. Womurupa vamwe mukana kuti mwagara pane chimwe chigaro. But muzukuru ndiye ane zvimwe zvigaro kazvimwe zvese saka zvimwe ai bazvo. Andine village committee. Zvino village committee zvine basa rei. Kana ande unosabhuku. Ona kudhiba, ona kubayiwa kwenyika. Zvinongoita wani. Ko injine wandi, mati injine wandi kwapa.